Kokuita sei? Ndakurara. Ah, wakadaiwo. Unotorara wadaro. Songodondera ndakaita sei? Ah, iwe usina kuisa makeup. Ndoisa makeup ndakurara kuti zviite sei? Mangwana tinoenda kuchechi Kiki. Saka. Saka unoda kutorara wadaiwo saka tozodii mangwana? Tozodii mangwana uchirara usina kuisa makeup? Unopedza 2 hours uchiisa makeup. Gara waisa makeup nhasi handidi zvemunhu anotindoza mangwana. Ndokukutaurira. Ini handidi zvemunhu anonoza kuchechi. Saka ndirara ndakaisa makeup. Eh, zvitori nani. Ndobve zara mumagumbezi. Unopfeka plastic. Pane maplastic aya. Tokupfekedza plastic iri tokunama nama kuFacebook. Uda kurara usina makeup mangwana uzodii? Ndati mangwana uda uzotinoza zvaunoita everyday. 3 hours munhu kuisa makeup. Inotipei makeup? Kana usingadi kuisa makeup, mangwana hausi kuisa makeup, tinongomuka tichigeza tichienda. Unoswera uchidai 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 3 hours. Kana uchida zvemakeup, rara waisa pepa riripo iri. Isa makeup. Ndikafa. Kufa nei? Ndifire muplastic. Tinomvura pamhino Kiki, usaita sekuti uri mwana chegrade 1 iwewe. Tinomusha. Mhino yako iri papi? Tovhura pamhino apa. Apa, apa. Kiki handisi kuita zvemafanisi neuri kusara mangwana. Unotevera netsoka ndokutaurira. Iwe uri kuita mafanisi. Hausi kuzoparara apa usina makeup. Kunze kuti kana usingachade zvema-makeup ndokutaurira pepa iro ungakuona kuita plan. Kukuchinja zvezvo. Are you okay?